Tinokudokesai wana mandiweta benuka nonhaodzo manhokodzo zuva romakumi mairi nomwe mwedzi uno waMbudzi. Kwedu kwaMutoko kwai mangwana kunenge kuchipisa sezvakanga kuchiita nyasi. Kwai kamhepo kanenge kalindoripo kanofefetera nomakuti akawanda. Mvura kwanzi kunenge kuribe. Tinaramba tichishingirira kunamatira mvura iyi. Gurukota rinoringanozvo zvinoitika munyika medu, nyasi ranga riri kuBeitbridge uko ranga riri kuita hurukuro negurukota rinozvoitika muSouth Africa maererano nomutsara inemboitika panhamburiko yoBeitbridge yo. Zambuko riri ndiro rinobatanidza nyikadzi uye rinonyanya kuzowandirwa kunyanya mwedzi waZvita wataakupinda panoita kudzika vanhu kuenda kuKrisimasi. Heno zvikazogadzika gore rino. Nyika yedu ichiri kunyadzisa nokuti wana amai wachiri kundopfa zvisina kana kutsarukana. Mupfiro wana amai wanenge wari kupona wapwere unotorwadza nokuti Zimbabwe yaisiwa pakati nopakati panhamba yochimakumi mairi noina panyika dzomuAfrica dzese. Kwai wana amai wari kupfa wari kusvika pa50 pana ana amai wanosvika 100 chiuru rega rega. Izvi zvinotorwadza dai wakuru wekwedu waitatu zvino. Dhamu roKariba kwai kureketa kunora mvura inosvika zvikamu 20 kubva mu100 inokwanisa kuseenzeseka. Iyi mvura iyi ikasaingidzira kureketa kuno manji ano mvura inenge yakuwa mudhamumo magetsi otanga pokare kunetsa. Heno zvikaramba zvakadaro mabi angu. Kuingidziwa kufara kwezambuko ropaBeitbridge kwakuenderera mberi. Kureketa kwanyasi uno kune kambani yokuSouth Africa inonzi Raubex iyo yapuwa basa rokuita basa riyi. Kwai basa rayapuwa rinoita mari yokuAmerica inoita madhora mamiliyoni 142. Tinoringira kuti wachaita bau kuti waite izvi zvipere. Kwai basa rekuita kuti pazambuko paningisike izvi zvinu richadaidzira mari inoita mamiliyoni okuAmerica 240. Tinoramba tichitenda basa rinenge richiitiwa rakanaka rinyi. Wamutuli Ncube wanenge wauda kuzama kusunga mapapiro wamwe makurukota awo. Wari kuti iwo makambani ehurumende ari kutadzisiwa kubudirira nonyaya yomakurukota anoramba achindoita zvokuisa vanhu zvisirizvo zviri pamutemo uye zvinotadzisa kuti basa rienderere mberi zvakanaka. Heno kana wakazvikunda izvo wari kuda kutanga zvino. Hurumende yenyasi yaburitsa kuti yabisa munhu agere hundeyo bazi rinoringana nhabvu munyika reZimbabwe Football Association, Joseph Mamutse. Kwaiwa Mamutse wari kusikinya tukono wari muhofisi maomo saka wambobisiwa. Izvi zvaitika asi takamboziva zvakamboitika mumasuremu. Nyika ikabva yanzi futi pokare ireke kugotamba nhabvu nobazi rinoringana nhabvu pasi rese nokuti haribvumire hurumende kuti dzipindire mukutekaidziwa konhabvu. Heno wakuru wehurumende yedu kuti wari kumbofunga sei. Tiringedzo pasi rese. South Africa yaburitsa mutongo nyasi wokuti kamutemo kakambotongerwa kunyangwe nana Nelson Mandela kanga kari kutongerwa Julius Malema kokuti ainzi akati vanhu vaite zvokuratidzira akasipa pamutemo. Kwai kamutemo kakufana kuti kabisiwe nodare reparamende waite kuti waise kamwe kari nani. Izvi tinoramba tichindozvitenda. Kuno mauto anochengetedza runyararo kunyika yeSudan yodzasi abisiwa. Kwai mauto yaabisiwa asi palibe agoziva kuti abisihwei. Heno palibe agopa kana tsanangudzo kuti zvaitirwei. Vanhu vese kureketa kuno wari kuziva kuti wotangira poi. Mukugumisira nyika United Arab Emirates uko kune Dubai kwai yagoisa dzimwe nyika 13 pazvirango zvokuti vanhu kunyikadzo wareke kugopinda munyika mavo. Kwai
panyika 13 pano nyika 5 dzokuafrica dzinoti Tunisia, Somalia, Kenya, Libya noAlgeria. Heno kuti watadzivei kuita zvakadarozvo, idi nyika dzidzi dzichagara dziri kundorichema. Tiri papumabi yangu tiboya nehwedza murinzike zvezvino tini mhandu wewo nhawo.